Recovery Monday morning motivation. It is what we are getting into right here on Capi Talk. You can watch us live on our Facebook page, Capi Talk 100.4 FM, Harare Sadvita. We have evangelist Trimo Muparinga with us in the studio. As always, on a Monday morning, we get to talk more and be inspired as the week is starting in everything that we are doing. But this is also the power of knowledge. Simbare Ruzivo. That is our point of motivation today. Evangelist, good morning and welcome to Capi Talk. Good morning, Gumatina Shemamukase Magadiko, Zimbabwe. How are you? I was Rinani, so Skurisa Yokomav. Power of knowledge. Simbare Ruzivo. You know, Mazwati Kurarama, what controls the world? Information, knowledge in a van. My platforms are not in debate, I know you have information. One is social media, no cover my TV, my newspaper, then the Bible, and then my church. My Muslims. Information and knowledge, you know, one equal. Do you know apply mupenyi ndo zvinhu zvavanoshanda nazvo day to day. Sa uchaona kuti we are living in a time yekuti vanhu vanogona kukuudza kana kuti kukuzivisa zvavanoda kuti uzive kwete zvaunofanirwa kuziva. Vanokuudza zvavanoda kuti uzive, vanokupa information yavanoda kuti uve nayo vachiziva kuti at the end ndo yauchashanda nayo to make decisions, plans and everything in life. No zvese zviri based pa information. But ndakasvika pakudiscover kuti yes information iri chokwadi yatinoziva kana kuti ndo chokwadi chatinacho chatakapiwa. Zvichida munhu anenge ane emission, a hidden agenda yaanoda kuti akupe information yauchashanda nayo muupenyu wako, inoita favor kune zvaari kuda kana kuti inokuvadza iwewe kana kuti inoita kuti uve harmful to the society, uve dangerous to a certain kind of people, nekuda kuti ndo information yawakapiwa, ndo zvauri kurarama nekugara nazvo muupenyu. Ndoda nditange nekuverenga ndokupa a scripture which is Genesis 18:21. Genesis 18:21, Mwari vanotaura pachavo. God said, I'm going down, ndikuenda panyika, to Sodom and Gomorrah to verify the outcry yakasvika kwandiri kudenga kuti is it true or not. Is the Bible. Ndi Mwari, scripture ndovunga vazhinji havaizivi. Genesis 18:21. Mwari vari all knowing, vakasiya denga ravo, and God came down and said, Genesis 18:21, I'll go down to verify if the outcry of Sodom and Gomorrah is true, so I will know. Kureva kuti kune outcry, kune message, kune mashoko akashika pa throne ya Jehovah concerning Sodom and Gomorrah. But Mwari havana kushanda information yangouya. Vakati I need to verify, I need to go down and see. And pavakatozouya, vakatozona kuti a certain family was spared. Lot aigara Sodom ne family yake, but angasiri involved muzvinhu izvozvo. So there are times yekuti ukangonzwa an outcry, ukangonzwa a message concerning certain kind of people, you quickly judge. I've seen kuti mama judgments atakaita ndeye kuti ari biased towards vanhu vakatipa information yatakashanda nayo nokuti vane zvavaida kana tambeka decisions iwayo. I also quickly give you an example. Yesterday I was to church, so ndine message ndakakota from Prophet Emmanuel Makandiwa. Vaitaura pamusoro pemadoctors kuti madoctors anogona kutukwa nepatient iri kurwara, but say doctor asingatsamwi kana kuzorera back message kana kuzvinyora pasi kuti ndinga akandituka achirwara. They know kuti chiri kutuka i condition, not the person. Nokuti pane mamwe conditions ano damage mind to an extent kuti unopedzera uri kutuka munhu ari kukubatsira, chiremba ari kukurapa panogona kutomushaudha kumutuka. Why? I condition ye mind. So ndipo ndakagona kudzidza nawo kuti isusu mai tikangotukwa nemunhu ari kurwara kuti habatsirika, ari kurwara but hadi kubatsirwa. But doctors, because they are qualified, they've got knowledge. It is so powerful. They know kuti murwere ukaona achikutuka ane TB inenge yaataka the mind, ukaona achikutuka ane condition inenge yadisturba mafungiro nekurizona kwake. But isusu manje se-society dzimwe nguva hatina that knowledge iyoyo, saka tinongoshanda nezvekuti habatsirika murwere but hadi kubatsirwa, to reject hama dzedu dziri kurwara because hatina that kind of information iri matiri kuti tigone kudila mama situations. Saka information pachayo, knowledge, ruzivo runobatsira muupenyu. But danger yapo now ndeyekuti zvatiri kushanda nazvo dzimwe nguva hatigoni kuva on the ground to verify if message iri yechokwadi kana zviri zvechokwadi. Why? Because ukaenda kubhuku ra Joshua chapter 10 kune rudzi 1
rwakasurvivor. Israel yakapiwa Canaan promised land naMwari, but kune rudzi runonzi maGibeonites. maGibeonites chavakaita pavakangonzwa kuti Joshua ari kuuya is taking over, vakati munhu hatigoni kumukunda, but what you can do, vakatora bhutsu dzakabvaruka nechingwa chakaora ndokubva vapa maspaya, vakatuma vanhu kuti munopresenta, mungaonana naJoshua nehondo munoti kudii, munoti tabva nyika iri kure, ndosaka bhutsu dzedu dzabvaruka, ndosaka chingwa chaora, yet they were close. But pavakapresenta evidence iyoyo, Joshua spared them, only later to discover kuti vanhu vepedyo, but angatosaina a treaty on an agreement not to kill them, so they were spared nokuti vakapresenta a false evidence. Saka panyika chaipo mukatarisa nyaya Joseph wakaenda kuprison, nyaya yake yanga ine evidence, but it was not true. But pakashayikwa munhu akagona kuverifya kuti hongu bhachi rakadhonzwa rikabvaruka, mukomana aida kurepa zvechokwadi ere, iko kwakuna kuenda. So mulife zviriko mande zvokuti tinoshanda nezvataudzwa, pamwe pacho hatigone kuenda deeper to verify. Tine vana vakakura vari bitter concerning vabereki vavo zvichida ana baba wavo, nokuti vakangoudzwa kunzi baba wako akakusiyai muri wana mudiki, baba wako havana pfungwa, yeti pamwe baba zvakavabvisa mumarriage chakavadzingisa pamba, zviri beyond kuti mwana agone kuudzwa, agone kuzvitambira mudiki. So life zvainoita manje ndezvekuti ukashayiwa time, ukashayiwa nguva to verify, ukashayiwa nyasha dzaMwari dzekuti vanokutendera kuti uve nerumwe ruzivo ruri deeper, unojaja maissues elife uchitora pasurface, nokuti nyika zvairi inokuudza zvainoda kuti unzwe, inokutengesera story, inokupa nyaya yaunogona kushanda nayo ukafunzwa. Isi takasvika pakuvenga vanhu vasina kutitadzira nekuda kwokuti vakatadzira nemumwe munhu, ndokubva atipa nyaya yekuipa kwevanhu ivavo, yet anga akaipa kumunhu iyeyo, but akapresentwa sekunge nesuwo anotivenga. Mukatarisa nyaya yaJoseph achifudza makwai, yaDavid achifudza makwai, David haasiri aingwa neshumba, David haisi aingwa nebere, shumba nebere zvaiozodya makwai, but David kurescue kwake ndiye ainofaita shumba nebere. But uchaona sekunge nyaya ukaipiwa nedzimwe nguva zvinoita sekunge mapere neshumba zvazviri against David, but zvazviri against makwai. Saka pane munhu unoona kuenda neinformation kumakwai, unoudza kuti shumba dzinotokudai dzaitongonetsana nadzo naDavid, shumba mapere anokufarirai but aingonetsana chete naDavid. Inogona kutengwa nende makwai iyoyo kuti ashuwa but taiona vachirwana, but the fight yange isina David nebere, yanga iri yekuti ari kuda kudefenda mapere, ari kuda kudya makwai. So life unogona kutengeserwa nyaya unoda kunzwa nevanhu vanoda kuti unzwe manzwiro iwayo, uwirirane nawo, uvenge zvavanovenga but zvausingafanirwa kuvenga. Unopiwa nyaya yekuti ukasaiverify, ukasava nechokwadi, unoshanda nezvisizvo. Murume anonzi Goliath was a giant, but aifamba ne-shield bearer kana kuti armor bearer, aitakura the shield yake. But paakaita fight naDavid, David haana kudhila na armor bearer, akangohita pana Goliath chete. Why? Because ari kuzwa kuti chandiri kunetsana nacho ndechichi, enemy yangu ndeiyi, uyo haana basa ari kushandiswa pachinhu. Saka tine vanhu vekuti vakashandiswa to hate us but avativenge. Isi tikabva tangodhila nawo as if ndo ma-enemies edu. Why? Life inodaro, unoudzwa zvavanoda kuti unzwe. Why? Because ndo zvauchashanda nazvo muupenyu hwako hwese. Tine information dzatakazodiscover tatokura kuti izvi zvavasingareve izvi pamazuva ekukura tiri vadiki, zvaingonzi ukagara murodhi unoita mamota, yeti ukagara murodhi unotsikwa nemota. Saka neimwe nyaya unopresenterwa nyaya yaunokura nayo, ukatoshanda nayo, ukazvitenda. Why? Because information ikadyarika mauri unoitenda, ndo zvaunobhilivha ende ndo zvauchararama nazvo. Saka uchaona kuti nedzimwe nguva, saka zvichida kuti Mwari vadane munhu kuti agone kuparidzira vanhu. Why? Because kana usina kudanwa unogona futi kuparidza, because zviri pairi kuva mufundisi nekuita chifundisi. Chifundisi unogona kuchiita, ungotora bhaibheri ngomira ngoti ungotaura kuti nyaya twako ofari ngobviswa oenda, but kuva mufundisi calling. Why? You are wired, une nyasha dzekugona kuinterpreta mascriptures. Why? Because zvine danger ndezvekuti upiwe wrong information right book. Bible rikavhurwa vanhu vasati vamachiwa vanongoti amen to every message. Why? But maybe the messenger ane hidden agenda. Do you know a Bible can be used kuita zvinhu zvisina kunaka, munhu aitokota panomitira zvakanaka. Why? Because ndo agenda ine munhu iye, ndo zvaari kuda ende anopresenta semanzwiro ake. Danger eBible nderekuti unogona kuti taura sezvaunonzwa kwete sezvarinoreva.
unogona kutopresenta information vanhu vakatofara. Why? Because vanhu vanosiyana mafungiro nemaziviro. But what am I saying? Ndiri kuti muupenyu mukurarama munhu anofanirwa kutsvaka the right information, the original truth. Nokuti kune chimwe chokwadi chinogadzirwa chisiri chokwadi, kana chimwe chokwadi chiri temporal chisiri permanent. I'll give an example. Tiri kuchikoro patetaura yandaiti content yekuti ukanzi any two countries dzine Diamond Musadaki mazuva edu waiti ukanyora Zimbabwe yaichekwa. MuZimbabwe Diamond ririmo, but takadiscover later. Saka there are times ekuti tinoshanda nechimwe chatinofunga kuti ichokwadi but chiri temporal chisiri permanent. Zvokuti imwe generation painouya aimbofika yakaziziva kuti vanhu vaitombonzi muna hamuna ende vachitochekerwa kuchikoro kwavo. So information chayo inotoda kuti iwe uite tsvakirudzo yakakwana. Why nyika iri very dangerous? Inokupa information yavanoda kuti unzwe. Ende dzimwe nguva achiitsvagira evidence yaunogona kuona sekunge ndiyo sekesi yaJoseph, kuti evidence yekubva kwake bhachi itoripo but munhu haana kubatwa. Agenda yamai Potifa iri yekutoti mukomana angosungwa, saka pane information inogona kupresentwa ende kukoti votoshanda nezvavaona yet kuti havana kuita research yezvinhu zvanga zviripo. Saka life iri dangerous pakuti chinorula world information knowledge yatiinayo. Tine vanhu vatiri kufarira ma-enemies edu nokuti vakapresenta nyaya yatinoda, vakataura zvinhu zvatiri kuda zvatiri kufarira, yet ma-enemies. Munhu arikuda kukudestroy sometimes anouya as a friend. Munhu arikuda kukuvadza anouya achipresenta zvinhu zvakakunakira. You know the devil is so cunning. Ndokuita kwaSatan. Chinhu chese chinonzi chivi, chinhu chese chakaipa achiuye chakaipa chine maresults akaipa. For example, chivi achivave chinovava maresults echivi. Unotoona kuti zvinhu zvaunofarira chaizvo wakaipa ndo zvaanoshandisa as a bait, ndo zvaanopresenta in your life, zvekuti unoparticipate wholeheartedly uchifara uchiti chinhu chakanaka. Munhu ane wisdom, munhu anoziva the outcome yechinhu than kungova neinformation kuti chinhu chinonakidza, kana chanakidza kumberi chozodii. Sorry to talk about this, but the issue yebhora yatati discuss Dynamos, sure paitika problem, but the outcome unotoiziva kuti we lose points to find iswa double loss. Loss 1 ndeyekuti tokondinya negame, kana takundwa ndizvozvo tarohwa 2-1 tine goal. But kana yazorowiwa ta withdraw hatisina goal yetaane 0 takubvisa find. A loss iri too much than kuramba tirimo yozodiscusswa. Yes, pain inenge iripo, but when you get the right information yekuti zvinhu zvafamba so, but tikaregera ichi kumberi zvinoguma sei, information iyo yakakosha muupenyu, because you end up wakuluza pangosikafanira kuluza. Who knows the outcome dai vanhu vakaramba varipo? You don't predict kuti hazvichaita. Why? Because you never know. Saka uchaona kuti mulife information ruzivo munhu wese akava naro ruri deeper. Sometimes hativenge vanhu vatakavenga. Dzimwe nguva vamwe vanhu vanoita sekunge vakativenga vanhu vari bhita remasituations akapresentwa kwavari in a wrong way. Kune munhu wandakambosangana naye akazonditi ingwani paringa wacho munhu anototaurika naye, munhu anotofarika naye, vanhu vari kuti chiko shamwari very sorry shamwari nyaya dzandakaudzwa so. Saka isi kuti munhu akazokuona on the ground, tine vanhu vekuti ndakaudzwa inini kuti jaha praise ataure nevanhu. Saka ndatoone picture yekuti but blazi yasadaro tomufarira kudai, but ukasangana naye you'll be shocked. Vondisi muri sei apo wane imwe information nokuti wazosangana naye wazoenda paground. Saka sometimes takatomaka vanhu izvezvi vari suppose nge vachitibatsira muupenyu, vari suppose kuwirirana nesu kuti zvimwe zvinhu zviitike muupenyu, but takapresentirwa nyaya dzavo dzatisina kuenda deeper. Why? Because information iri very dangerous. Imagine Mwari ari know all knowing. Genesis 18:21. God chose to come down. Zvanzi naMwari ndiri kuenda panyika pasa, I'm going down to verify if the outcry kuti mareports ari kuenda Sodom yakaipa, paradzai Sodom yakaipa inakumira, and God chose to come to verify. Bible over that, so that I will know, he are all knowing God, so that I will know the outcry, is it true or not. But vanhu manje sevanhu manje munhu haende further, haende down, haende deeper to verify every information yapiwa. Anongoti zvandaudzwa izvozvo ndo zviripo, ninga akaipa, ninga itsotsi ari kubira vanhu kuchechi kwake ari kuzodii, ninga akaipa akazodii. Ukazoenda paground tobona uzoshamisika kuti
ingoni munhu akutopa dzidziso dzeupenyu ari kudii but ukainzwa nemumwe vashumiri dzimwe nguva vanovengana pastor ningi itsotsa abira vanhu mari itsotsa ari kunyepera vanhu ari kudii waenda paground kuzoona kuti hapana chiri kunyeperwa munhu vanhu vari kutodzidza vari kutokura. So there are times ekuti waudzwa pamusoro pezvimwe zvinhu kana pamusoro pevamwe vanhu, take your time. A man of great understanding, munhu ari slow to anger. The book of Proverbs, slow down. Why richiti men of great understanding are slow to anger? Because zvinogumbura zviriko. But when you are quickly to judge, wagumbuka through my emotions, you make wrong and poor decisions. Why? When you take your time, uchaona dzimwe nguva munhu zvaaita atozviita out of love achifunga kuti zvakanaka zvinobatsira. But at the end watozozviona kuti aiwa motive yake yange right, but ndofunga apiwa wrong information nevamwe vanhu. So uchaona kuti mulife when you are quickly to judge usina deeper understanding yezvinhu, une wrong information inolida ku wrong action. Wrong action destroys or scatter people. Saka information world yatiri kurarama izvezvi, munhu akabva kuchechi nezuro ane zvaakaudzwa, munhu anga ari pa newspaper ane zvaaverenga, munhu anga ari pa social media. Ndaiseka namama machinda nezuro pa chicken slicer zvanzi mufundisi unozva muchatikuvadza imi ndanzwa akamuka atikoso mufundisi achiti mari iri kunze kutown, ukaswera uri mutown so hausi murume, mari chairi kunze kwetown. It's half truth. It's true. It's half truth. Why? Haasi wese munhu anofanira kuenda into farming. Haasi wese munhu anofanira kuenda into mining. Some they can make their money in town. Saka haisi overall truth. Saka ndakuiti half truth because haisi overall. As apply to everybody. Do not apply to certain kind of people. So there are times when we present my message at now, we need a balance here information. Why? Because information is a balance. You encourage people in the wrong way. There's no need to go to UK. There is a lot more than getting money in life. Health-wise, health facilities, education, there is a lot involved. But munanongoti aiwa auenda zvina basa gara kuno. Kune vanofanirwa kuenda, kuna vasingafanirwi kuenda. Kune vanofanirwa kuenda out of town, kuna vanofanirwa kunge vari mutown. Kune vanofanirwa kuita izvi, kuna vasingafa. So problem ndeyekuti dzimwe nguva information tinayo, but hatina balance ye-information. Kana kuti taririsa information pa wrong time, pa wrong season. I remember scripture Matthew 16. Jesu aitaura nevadzidzi vake paMount of Transfiguration zvikanzi vanhu vanoti Elijah achauya, imi munoti kudii? Jesu ndokubva ati Elijah akatouya. Kureva kuti ane information yaari kupa vadzidzi vake to an extent yekuti akavaudza kuti ini ndiri Messiah, but don't tell people now. Kureva kuti ichokwadi I'm the Messiah, but information iyo iri dangerous mukadzivisa society now. Tell them later. Maybe after they end up across. Why? Because if they know I'm the Messiah, and they go kuenda pamuchinjikwa, hakuna munhu angaurire Mwari pamuchinjikwa. Why? Because vanesa vanoda Mwari. But chakaita kuti azororerwa pamuchinjikwa tiponeswe, pane information yanga iri missing mu society yakakonzera kuti vamubate vamise pamuchinjikwa. Dai vanga vane the overall truth yekuti ndiye Mwari, ndiye Messiah, hakuna pa cross paiendeka, hakuna munhu aigona kumubata ende vaigona kutomurespecta to an extent yekuti yakainga yacho yaifoira. Saka balance ye information it is so important. Panopamba kuti society inopiwa information is very toxic and dangerous. Although it right, but ipazera zvavafanire mwana kana ari pa breast milk achinwa mukaka. Anytime anozorumurwa akura kuti azodyawo chimwe chikafu masolids nekudii. But haugone kutuka kuti ari kumukaka uko azive chikafu, azive kuti braai yakanaka, azive kuti pork inogotywa, masausage zvakanaka at a certain season, at a certain time. Pane nguva yekurumurwa, yekuburitswa mazviri. So uchaona kuti sometimes information tinayo, but hatina balance ye information. Hatina because original truth inoita kuti tigone kubalansisa kuti izvi zviri meant kuti uyazive, izvi zviri meant kuti uyazive. Kune zvinhu zvaunovanzirwa uri mudiki, zvausingagone kuhandla because of age, zvaunoudzwa vakura. Indakakura nesister yangu ndi mwana wamama vangu. Mudhara wangu vanga vakarora mama wangu, pana sister wangu varipa. Ndakazviziva after O level. Ndainetseka ndiri mfana kuti ndasene medu kuchikoro ita ngeri kusiyana nekuri kumba hapana pavakagara neni pasi vachiti makazodai. Takakura ine
environment yekuti taidanana my sister why vaiziva kuti sometimes uri mwana you cannot handle that munogona kutovengana mahara saka there are times yekuti pamwe pacho hatina balance information vanhu vari kupiwa masolids vachifanira kunge vachinwa mukaka vanhu vari kuniswa mukaka vachifanira kunge vari kumasolids why because information in society yakungoenda randomly nyika ine vanhu vadiki ine vanhu vakuru ine vanhu vakafunda ine vanhu vasina so sometimes information ikauya kuvanhu vanoinzwa maringe level dzavari pakuziva upenyu mumwe anonzwa kuti chinhu chakanaka chakatinakira to build our nation munotonzwa kuti aiwa zviite dai taita zvakati saka uchiona kuti kune vanhu vane knowledge yavanofudza kuti vanayo pamusoro pemari dzevamwe vanhu dzavainadzo mari yake daita chakati mari yake daita chakati mari yake daita chakati but uchaona kuti iye akapinda mutsoka idzodzo you cannot do that. Why? Because ane mamanidzi aanogona kukoshesa kudarika zvinhu izvozvo saka sometimes information yatinayo iri toxic iri dangerous inyaya yekuti hatina gona kuibalansisa hatina gona kupa vana vadiki zvevana vadiki tapa vana vadiki chinhu chiri general sechevanhu vakuru sa at the end ukapa mwana asina zino mabhonzo anokuwara matadza esa saka vanhu vadestroy ne information iri right but yauya isina balance at the wrong time. Why? Because upenyu kushanda nezvatinoziva saka muchiona maradio manewspaper they must make sure kuti vamonitor kuti pasafambe message iri very toxic. Why? Because you can ruin people. You can scatter a nation. Kungenda pa broadcast kutaura zvimwe zvinhu zvisingaite you can scatter you can rise a war munyika ne information beds so they have to protect but uchaona kuti social media kuna protection iyo because chandafunga kutaipa izvezvi ndogona kutotaipa chikatotenderera chikatoita viral chozotsvagwa unoshamashika musika usiku unotowabata phone Facebook unzoti marere mukai kwatofiwa ningafa unzoti munhu yari indava vane zvavari kutsvaga maiden agenda saka kana munhu ari palevel yekutaura kuti ningafa iye ari mupenyu ende message iyoyo hakuna anomboiverify nekuti inototenderera yofamba kusvika vanozoona munhu wacho achifamba mutauni oti ainyeperwa ariko information ngani besides dzekuti ningafa dzakaitwa pass on tikasaverify dzatiri kufamba nadzo saka munhu womwari mataura imimi Genesis 18 verse 21 yes mwari akati ndoda kudzika pasi I need to go down and verify imimi vamuparinga mapinda muno manditaurira imwe nhau yamanditaurira saka zvinoreva kuti ndinofanira kumbotanga ndisati ndabvumira zvamataura exactly ndo munotanga ndambonoferefeta ndega akusi kupanduka kuda kunyatsova ne full information because you know ona ikani munobva manti saka 19 saka wants to trust inzwa kuti trust muka because tinowirirana you can easily trust but as not kuwirirana kwedu nichapresenta the truth always. Don't danger baba rangu not love covers a multitude of sin kuna kuti munhu akana uchimuda haatadzi kana munhu uchimuda haatadzi ndo danger iriko but kunyatsoona chokwadi ini ndinofarira bhora saka ndichisapota Dynamos fact hombe ndinofarira bhora kana isingatambi ndogona kuenda ground why bo ndiri munhu anoda bhora kwete na anoda Dynamos Dynamos ya choice kuti ndo team yangu but bhora ndorida to an extent yekuti nematambiro ari kuita izvezvi for now my favorite player mu Premier League ndanza Chirinda obro Chirinda okungezwe it's a good player to me ndine my friends anta mu Premier League hobo ndovada ishamwari dzangu close kutodaro avasi kutimu yamunoda but right avasi kutimu yandoda 1 2 avagonesa Chirinda but azvibvise ushamwari wedu but kana ndiri bias no ndarati aiwa Chirinda aiwa angadarike ningi but my facts on the ground chokwadi uchichiona so sometimes ukatrust munhu anokupa wrong information yanogona kushanda nayo. Why? Because love zvainoita munhu ukamuda hatadzi munhu ukamuda anogona munhu ukamuvenga haagoni ndimwe danger iripo munhu wese wawakavenga kana akanzi agona chinhu kwauri hana because ruvengo ndo ruri kucontrola information nezvauchiona muupenyu hwemunhu iyeyo saka mulife information iri very very dangerous zvekuti usati wavhura newspaper Facebook and God help me ndisati ndameka madecision pane zvandinonzwa guide me so that ndive munhu anoziva because tashanda neinformation dzisina kunaka dzisiridzo nekuda kuti tadzipiwa nevanhu vasiriwo vane maagendas ari different. Hanzi namaitino vari kuMarlborough, we have been hotspotted by people to hate people, yes, who have never wronged and who could have been very helpful in our lives. I have been in such scenarios, and at times the pride makes it difficult to approach the people and continue to wallop in misery.
ndo danger information manje waitwa personal information yemunhu kuti dai wakarelata naye aigona kubvisa from point A to point B nokuti dzimwe nguva you need to balance things kuti vanhu vari kuti ndivenge ningi ane capacity to help ndiwirane nawo vasina capacity for me to move and change in life oza kuvengwa uinazvo kunenge kuri better than kuvengwa usina chinhu because all sides dzinovengesa mulife kana usina chinhu unovengwa kana une zvinhu unovengwa saka ichoice ndovengerwa side kupi but at the end of the day you need to improve life and move on saka dzimwe nguva unogona kupiwa information nevanhu vakavenga ningi vachida kuti newe usasvika another level because mukazivana mukawirirana it can change your life unogona kuvengwa nevanhu vanoita sekunge vanokuda vachikuudza kuti chivenga ningi ndati makwai akaudzwa kunzi David akaipa ndosaka aingwa neshumba anogona kuti ichokwadi takatomona chirwana neshumba pana vatakatarisa gamba shumba dzaiya kuzodya makwai but David was a good defender was a good shepherd saka munogona kuvenga a good shepherd mapiwa message propaganda nedzimwe shumba kuti isi takatovengana naDavid imi tinokufarira muri shamwari dzedu at the end you accommodate your problems in the name yokuti makapiwa information isiri valid vanhu vasvika pakuvenga vafundisi vanhu vasvika pakuvenga vanhu vaMwari nekuda kwekuti akaudzwawo nemumwe munhu waMwari asingafarire munhu iyeyo kuti itsotsi musaenda ikoko yeti hatina zvese a man is gifted in a certain area not all areas saka sometimes yekuti tinombunyikidzwa vanhu kuti ukwakuenda at the end of the day information endinayo haisi yese ingachinje upenyu hwako so what I want the nation or people to know or understand ndechekuti let's get facts on the ground let's have a balance of information why because dzimwe zvatiri kumhanya nazvo zvatiri kushanda nazvo zvinokuvadza isusu tichifungidzira kuti vanhu ava vari kutipa information yevanotida gamba dzimwe nguva munhu anokuvenga anokuvenganisa nemumwe munhu anokupa information yekusagamuchira zvimwe zvinhu zvanga zvakanaka uye zvichichinja upenyu hwako makwai musanyeperwe kuti shumba dzainga David shumba dzaiya kuzodya makwai but David anga atori a defender saka mukaona David achirwa nemakwai musaseke he is there for you but munogona kutengeserwa a message yepropaganda nedzimwe shumba kuti muzodyika mangwana. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Those who want to get in touch, how can they do?